Right. Let it be clear that this week we are going to do head on ne home side. Vakomana ku home side muri kushandiswa this week, not later than this week. We are going to do head on nemimi. Muri kushandiswa muchifamba nema AK47 nerimwe branch reCIO ri kushandiswa. Makatsvaga Mudarageza makaenda ku Belgravia makamutsvaga. Makaenda ku Avondale futi makamutsvaga. We are not scared of you. And must tell you now and then kwamunogara tikutsvaga pamunogara. This is head on, I'm telling you. We are not scared of you. Mufunga kuti Mudarageza angatadze kuchengetedzwa munyika yake yaakarwira. Andi mazvinzwiza. Mungu angatadze kuchengetedzwa munyika yake yaakarwira ndiye akauya nenyika. Imi vakomana ku home side vangani venyu vakarwa hondo nyinyi. Moda kuurayira Mudarageza nenyaya yaka 200 kamuri kupiwa ika. You are doing head on this week. I'm talking about this week. This week, I'm telling you, udzanai iko kumba kwenju kukuzivai, and they must stand now. Andi mazvinzwiza. And vamwe venyu vamunoshanda now, they are against you. We are going to deal with you. Because chamakatanga muchaipedza, and munhu wenyu emazomunanga gwawewe. Ari kuenda, andi mazvinzwiza. Ari kuenda, handisi kuzokwa mashure. Zvese zvamuri kuita zvese zvezve, information yacho nemafambiro enyu ese, vamwe vacho 3 takutoziva pavanogara. We are going to deal with you, I'm telling you. And mudzane this week, not next, this week. Wiki iro rati we are going to deal with you. Makaenda makamutsvaga Mudhara kwese ku Belgravia, makamutsvaga kwese kuna naCCP tuko. Andi maiko Avondale kwese makamutsvaga muchimutsvaga mune ma AK47. Kwenda kunotsvaga mbavha dziri kupa kuti mari diwe munyika kwenda kunotora mbavha kuti musunge makutukuda kunotsvaga munhu ari kurwira kuti vanhu vasunungurwe. Amuna kana nepfungwa dzese kutakurira ma AK47 kwenda kunotsvaga munhu asina kana chaakaba. Kuonererwa nekuti mukupiwa tuma 200 itodo. We are going to deal with you. I'm telling you, this is my final message. Ndikutaurirai. Vamwe vacho, vamwe venyu pamapauta apakutozikanwa. Wait uone. Mirai muone.